Pamusoroi. Nhasi regai tikurukure pamusoro pekubika doro. Vazhinji vedu tingade kubika doro asi tisingazive kuti doro ringabikwa sei. Tiri kuda kutarisa kuti kana tichinge tichida kubika doro remudzimu, mudzimu wati ndine nyota, mudzimu une nyota, kuda kutambira mudzimu nezvakawanda wanda zvingabikirwa doro. Doro rinobikwa sei? Saka tichaona mabikirwo anoitwa doro kusvika tava nedoro redu ratenge tava naro ratinozokwanisa isu kunwa. Doro ratinopedzisa tava naro ratinozokwanisa kuteura. Nhaurwa yakakura iri pakubika doro. Tinobikira doro kuteura, kuita muteuro. Pachivanhu chedu tinobvuma, tinovimba, tinotaura kuti muteuro unoitwa nedoro nokuti nhau yekuti muteuro inobva pakuteura kana kudeura. Saka kana tichiteura tine paya patinenge tichidira doro kudai tichitaura, ndiko kwatinoti kuteura, ndiwo watinoti isu muteuro. Saka zvese izvozvo tichazozvitarisa pamberi doro ravapo. Ngatimbotangai nekuona atingati pachirungu mastages atinoita kana tichinge tichida kubika doro. Mukubika doro redu iri tichashandisa mugomo mumwe chete kati bhageti rimwe chete bhaketi remapfunde. Ndakashandisa ari mapfunde matsvuku. Tichashandisa zvekare half bucket chibagi chatinozogayisa. Saka kana tava nebucket redu, tava nehalf bucket redu, mapfunde nechibagi, chinhu chokutanga kuita kunyika. Pakunyika mapfunde chinhu chakakosha kukwanisa kureverera mapfunde edu kana zviyo zvedu, kana tichinge tashandisa zviyo, nokuti vamwe vanoshandisa zviyo, vamwe vanoshandisawo mapfunde. Saka kana tikanyika mapfunde kati zviyo zvedu, chinhu chakakosha kukwanisa kureverera. Tinoreverera sei kana tichinge tida kureverera? Pakureverera ndipo patiri kuudza mudzimu, patiri kuudza vari nyika dzimu chikonzero chaita kuti tibike doro redu. Chii chatiri kunyikira mapfunde edu? Chii chatiri kunyikira zviyo zvedu? Saka pano ndine ndiro mbiri, ndine ndiro yana sekuru, ndine ndiro yana mbuya. Ndo ndiro dzandinoshandisa kana ndichireverera. Ndinodaro nemhaka yekuti ini ndinosvikirwawo nasekuru, ndinosvikirwa nambuya, ndo vatinoshandisa mumatare edu kana ndichirapa. Asi munhu unogona kuve une ndiro imwe chete kana uri uchisvikirwa nasekuru chete, kana wakureverera unongoreverera uchishandisa ndiro imwe chete. Asi kana une mudzimu womuviri uchisvikirwa nasekuru, uchisvikirwa nambuya, unoshandisawo ndiro mbiri pakureverera. Uchitanga kureverera unana sekuru, wozoreverera zvakare unana mbuya. Tinoreverera tichikanda fodya yedu mundiro umu munenge mune mvura nemamwe mapfunde arimo. Saka tinotanga tichitaura tichiudza vanasekuru kuti tichivakwazisawo kuti pamusoro vanasekuru movaudzawo vanasekuru kuti ko chinangwa chinoda kubikirwa doro ichi chinangwa chei saka nari dzinza rekurendi vari pamusoro iyi vairanyati vose varere pasi vekwamakomo tisu zvepere muzukuru wenyu ati abike doro iri mugoti mugotonhodza pahuro kana muri mukati kuti mune jambwa tisu zvepere tati timbokuyeukai vana sekuru tarisai vano mumusha muno maite jambwa ratoda kuti mutirwire zvinobikirwa doro zvakasiyana siyana mumwe nomwe anoziva zvanenge achibikira doro kana uri musha uri kungosumiwa ndizvo zvimwe chete tatibike doro zve tikutaridzei musha wedu watava nawo kuti ndiwo musha uyu ndipo patinenge takugara saka tabika doro kwamuri unenge uchitaura uchikanda fodya mundiro uchitaura uchikanda fodya mundiro unobikira doro pari pamusoro yevana sekuru eh, tatizve tikuzivisei tanyika mapfunde ekuti tibike doro rekutaridzai musha wedu patinenge takuzogara ndo zvinenge kuri kunotanga uchinoreverera wataura mashoko auri kutaura uchitaura kune vedzinza varere pasi unozotaura kuti vasumane vapirane nyaya kana kubva kumudiki kusvika mukuru sesu tinogona kutaura kuti kubva pana tamburai tamburai woudza baba vako vamvochoma vochoma woudza baba vako vamutota mutota woudza baba vako vanyamanindi nyamanindi woudza baba vako varuredzo ruredzo woudza baba vako vachikumbirike Chikumbirike udza baba vako vachimbo, chimbo udza baba vako vachienda mbuya, chienda mbuya udza baba vako vamuswere, muswere udza baba vako vasabarawari, sabarawari udza baba vako vagunguwo, gunguwo motisvisira matare ari kumusoro atisingazivi zvinenge neukuru hwazvo, pasawana anoti ndanyeyeredzwa. Ndizvo makureverera kwatinenge tichiita tichitaura kuti doro yetu kuribikirei kana riri rekudzora munhu mufi ndopamunozvitaurira ipapo tatizve tiri kunyika mafunde kana tiri kupeza uru rekuti tidzore muzukuru wenyu nhingi e, papasika yedu yechivanhu ndozvanenge uchitaura e, kana uri kunoreverera zvino kana tichinge tanyika mapfunde edu kana tikanyika mapfunde edu anorara akanyikwa zvatarevererawo zvinorara zvirimo mundiro medu matareverera imomo usiku hwese makuseniseni tinomuka totora ndiro tonosanganisa muya matakanyikira mubhaketi matakanyikira mapfunde edu kana zviyo zvedu tosanganisa nezviya zvanga zviri mundiro zvatakareverera tozozvinyukura pamwe kana kunyurura pamwe takuisa mumasaga kuti tinokwanisa kuti tiwane pekuzviisa pekuti zvinomera zviri makuseni anoda kunyukurwa oiswa musaga kana achinge aiswa musaga eh, munogona kuhafura kana manyika riri bhagidhi rimwe mohafura kana munogona kushandisa masaga maviri hafu hafu eh, mosunga mobva mamasungirira mudenga panzvimbo ine mumvuri panogona kuve pasi pemuti une mumvuri eh, ini apa ndakamaisa mucorridor mune mumvuri amaisa imomo kuti akwanise kumerera kana kumera akwanise kumera arimo imomo papera zuva rimwe chete kati mazuva maviri vamwe vanogona taretatu mapfunde edu anenge amera. Zvino kana achinge amera oda kunikwa kuti aome tigokwanisa kuendesa kunomagaya. Ndosagaya racho iri zvakuda kuti zvichiomeswa, saka ndo patinge tichizviomesera. Chinonzi kumera, kana chiti kumera takatarisa mapfunde edu, hazvirevi kuti anofanira kubuda kudai semabudiro akaita patinoona zvichena izvi, kureba kudai. Hazvifaniri kuti pese pese anenge akareba kudai. Pamwe anongobuda chimuromo chete. Tikatarisa mamwe anenge akangobuda zvimuromo zvichena izvo yatee tichiona akangobuda zvimuromo zvichena, kumera kwese ikoko. Saka kana chiti mapfunde amera, hazvirevi kuti anobuda zvinobuda zvakareba nguva dzese kudai, asi zvinongotunga chimuromo chichena. Kana chikangotunga chimuromo chichena chero chiri chidiki diki, kumera ikoko. Saka kana tinge tamabudisa musaga pekutanga, hatimaparadziri zvakanyanya, tinongoita sekumaunganidza sezvaakaita ipapo, toita sekumati akaungana kudai, kuti mamwe anenge asina kunyatsomera aya ambopedzisa kunyatsomera zvakanaka. Tozoti zuva repiri ndipo patinomaparadzira ose kuti anyatsooma zvakanaka. Zvino pakunogayisa, tinonogayisa mapfunde aya anenge aoma. Tikamagayisa chava chimumera, totora zvekare half bucket rechibage togayisa, toti tava nehupfu hwechibage, toita zvekare chimumera chiya chatinge tagayisa. Ndo patava kuda kunotanga doro redu. Ini ndati ndakashandisa bhaketi remapfunde, saka techingoti pamwe tine bhaketi rechimumera ratinaro. Saka tichinovamba doro redu, tinonovamba nemabhaketi emvura anokwana kuita 50 liters, ma 20 liters maviri nehafu imwe ye20 liter, 50 liters. Asi semunhu agara achibika doro, ini ndinokuda kungotanga hangu chero nemabhaketsi maviri, nokuti ndinozoziva zvokunoita tava kumberi. Saka kana tine bhaketi remumera, tinonovamba ne50 liters yemvura. Saka ngatichionai kuti kana tichivamba doro tinovamba sei. Ndoda kuti tivambe doro redu. Kana tichivamba doro zviya tichishandisa madhiramu akaita seaya, chinhu chekutanga kupisa mukati, nekuti madhiramu akaita seaya anowanzokuita ngura. Saka tinovesera moto mukati, tingaisa mapepa, huswa, zvinobvira, asi tisaisa maplastic, zvinhu zvinonamuka. Tavesera kudaro torisuka. Sezvo ini ndakatenga mapfunde uri mugomo, kana ndakuvamba doro rangu, tinovamba doro tichishandisa upfu nemumera. Saka tine half bucket yechibage yatichaisa umu, zvekare tigoisa kana kuti inokwana iyo 5 liters dzechimumera chedu chemapfunde. Chimwezve chinhu ndechekuti pakuvamba hapadikanwi huni dzakawanda. Kana tichivamba hedu doro haridi huni dzakawanda. Huni dzakawanda dzinozodiwa pakupisa. Kuti unyatsoona kuti zvaita, paunenge uchivamba doro unotonyika chigumwe mukati kudai. Ukaona chigumwe chisingachanyikiki pakupisa zviya, zvokuti ukanonyika chigumwe wakumidza kubvisa kudai, wotoziva kuti zvaita, wotobura kubva pai, wotobura kubva pamoto. Saka kana tichivamba ndo zvatinoita, tinotoshandisa chigunwe pachivanhu nekuti hatina zvinomhezha temperature. Asi ukaona chigunwe chisingachakwanisi kuramba chiri mukati umu mawasanganisa upfu nechimumera, wotobura, wotoziva kuti zvaita. Ya, Iko zvino chigumwe changu hachichakwanisi e, kuramba chiri mukati umu, zvinoreva kuti haa iko zvino zvaita e, ndokuvamba kwedu doro. Saka takuchibura e, kubva pamoto. Tichinge tavamba doro redu, takuribvisa zvekare muchikanga chatavambira doro, toisa mumabhakets atinenge tiinawo. Tinenge takuda kuti doro riya zvino rivire mumabhakets atinorisa. Iyi ndiyo yatinoti mhanga kana tichitaura tichibika doro, tinoiti imhanga. Kana tichivamba doro zviya tichiisa hupfu nemumera, ndiyo yatinodaidza isu kuti mhanga. Saka iyi mhanga iyi tada tichipisa mhanga yedu. Kana ravira tinenge chiti tava nemhanga, asi mhanga iya isati yapiswa. Zvino yakuda kuti ichipiswa mhanga iya tizoriwana kubvuvira doro, doro redu. Saka mhanga iyi yava kuda kuti tichinoipisa. Kana tichipisa mhanga tinogona kuwedzera mvura pamhanga yedu kana ichinge yavira, asi toona muganhu wokuti mvura yataisa yakawanda sei, nokuti mvura yese iyoyo inofanirwa kutsva doro rodzoka kulevel iya ye50 liters yatinge tatanga nayo. Tinenge tichiti mhanga yedu yatsva. Apa tazowedzera mvura kuti tichiripisa. Tabva kumaka kuti doro redu kati mhanga yedu yavira iri papi. Saka mvura yese yatawedzera iyi inofanirwa kutsva kusvika tasarirwa e, nemhanga yedu yekutanga iya, uwandu hwayo ndo unofanirwa kusara. Mvura yese yatawedzera iyi, tazowedzera mvura e, tawedzera e, bhaketi rose. Saka tikati mvura yatawedzera yakairi mubhaketi mose muno ndo yatawedzera umu. Saka mvura iyoyo yese yatawedzera umu inofanirwa kutsva, inofanirwa kupera, ndikuti titi doro redu manje ringe ratsva zvakadini, zvakanaka. Kana richangotanga kugadzwa kudai, chinodiwa kuramba uchikurunga kuti tisatsva pasi chete. Ikakutsva pasi chete rotanga kuita yedo nechepamusoro apa, ubva waziva kuti riri kutsva pasi chete. Saka roda kuramba richikurungiwa. Chakakosha moto, moto unofanira kuva uripo apa. Kana rakukwata seizvi, hapasina kodzero yekuti tirambe tichikurunga, nekuti zvakukwata. Chakudiwa apa kumbowedzera moto. Mhanga kana ichinge yatsva, taibvisa muchikanga, tinoisa zvekare mumabhakets, toirega yotonhora. Saka kana takubvuvira tinoshandisa zvekare 5 kgs chimumera tichiisa mukati memhanga iya. Zvino kana doro rapumhiwa kana kubvuvirwa, takurisa zvekare mumabhaketsi edu aya kuti rikwanise zvekare kuvira. Tinorisiya kwemazuva maviri kana kuti matatu zvekare kuti rikwanise kuvira. Asi pamazuva maviri kana doro rapumhiwa kana kuti rabvuvirwa, rinofanirwa kunge ravira. Nhasi zuva rechishanu takaripisa tikaribvuvira nezuro tarivamba nechipiri day 6 nhasi tiri kugadzirira kuti tibike masvusvu Takuda tichiita masvusvu saka masvusvu anodiwa padoro ratavamba iri ratavamba ne 10 kgs chibage 5 kgs chimumera tava kuda mabhaketi matatu emvura 60 liters dzinopinda muchikanga chedu toisa mumera unenge wasara toisa wese mu 60 liters nokuti tatanga tine bhaketi rimwe chete remumera saka mumera wedu wasara asi tiona kuti hazvikoresi nokuti kana zvikakoresa hazvizoviri zvakanaka saka tinotanga tasiya mvura yedu yovira Kana mvura yedu yavira, ndipo potozoisa mumera wedu. Mumera hauiti mapundu mapundu chero ukaisa mvura yabhoila sezvinoita hupfu hwechibage. Mumera haudaro. Saka ndiko kunenge kwava kugadzira masvusvu edu. Takugadzira masvusvu kuti tigona kuzosanganisa nemhanga yedu. Kana masvusvu edu anaka, tinomasiya zvekare tinomaisa mumabhaketsi kana mumadhiramu kana mumadhishi nokuti masvusvu anofanira kutonhora atonhora masvusvu tozomasanganisa nemhanga izvezvi tasanganisa manje masvusvu aya nemhanga yedu iya kana tadaro tinenge takuzomira zvekare kuti rivire zvekare tizowana kusvina Nhasi ndozuva rechi7 musi uri kumwiwa doro. Ndozvazoita doro redu iri ratakavamba tikapisa tikapumha ndo mamiriro arakaita tikasvina ndo mamiriro araita nhasi. Apa pose tanga tichitarisa mabikirwo anoitwa doro. Tatarisa zvikamu zvakasiyana siyana zvatinobata kana tichinge tichida kubika doro. Kubva pakunyika ndipo pane kureverera. Tabva ipapo zvomera zviri mumasaga. Tabva ipapo toomesa. Kana mapfunde edu aoma tonogaisa chava chimumera. Kana chachimumera tovamba doro redu tichishandisa hupfu pamwe chete nechimumera. Tabva ipapo zvavira tichasvika pakupisa. Kana tapisa doro redu torega zvekare rotonhora tobvuvira kana kupumha. Taripumha torirega zvekare rovira. Tabva ipapo ndipo patichaita masvusvu edu. Taita masvusvu edu tosanganisa. Tasanganisa tozosvina tava nedoro. Zvino kana tava nedoro tinopira sei? Tinoteura sei? Ngatichisanganai muchikamu chinotevera patinenge takutarisa. Kupira nekuteura nebira ratinozobata. Ndatenda, ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni.